Hama dzangu nyika yashata. Zvakutoda vapostora vababa Johani kuti vabatane pakunyengetera, kuti vabatane pakuteura, nekuti zvoitwa izvi navanasikana ava navanakomana ava zvavakunyadza. Hamnaziya mnakumbere. Apa yomsikana ndokuzira kupi? Ndokuzira iwe. Ndokuzira kutengesa kuno kupita unogara unogara kumanyamo. Kupi washi apana kana wominda wewe uya wotara nemkuru ukuzindarisa ndapedza newe ndakana tsitsilewa ukuzindarisa yo kama garuti kushibisa masowe chako kweyo mkuno mamuchage kusaziva kuti saka muti miti yakaisichengeterwei muti miti yakachengeterwei vanhu avanyatsoondiona ndiri apa pakutiza ndobva vaenda apa kuti muya mama vamusingadoenda kamira kweyo mukomana nogarevi munogarevi asi mune mukadzi ko munoya nemwana kumasango kuno kunoita zvakaipa musango kuti anzi injwa 1983 naiwe togoti pamaswepo madzoba minda hapachayambuke saka imimi mukuti sango rese rine rakachishiba nero rakachichengetwa mudai aiwa uyu musikana mutsvagire shamutete uyu handi akashamukadiki kwete dhafu iyi dhafu inoda murume katete kako kanoda yebhebhuyu chekutanga ndichataura kuti hakuna svowe rinosvibiswa nekuti pane vanhu vauya vakaita upombwe panzvimbo iyoyo vasiri vekereke. Izvo tinoda kuti vapostora vababa Johani vange vachizviziva, asi avo vanenge vaitawo zvavanoita panzvimbo tsvene kana kuti panzvimbo inonamatirwa vanotora kutukwa. Asi zvenyaya yangu haisi ipapo, nyaya yangu iri pakuti hamusati maroorana, hamusati mava baba naamai, iwe mwana musikana unokwerwa mumatondo mumakwenzi kuenda kunobatwa nemurume. Haunzwiwo kunyara here? Haunzwiwo here kushaya chiremerera kana zvakadaro zvichiitika mukati meupenyu hwako? Edu vabereki ngatitsiurei vana, ngatidzidzisei vana kumakereke uko sezvakataurwa nababa Johani, zvikati nyika kana yoipa zvinhu zvakadai zvichange zvichiitika. Asi avo vachamira pakutenda, avo vachamira pazvokwadi ndivo vachakunda.